Kenton Mad. Big up. Konika Vengwa Cho. Big up. Pretoria. Then we are going to Ghana, yes, Tanzania. Then we are Kumarairi. Yeah. Sorry, that's kwanza kwa carnival. Timbori busy, but she wants to come next show. I'm wondering, I'm sad, mom. Achado zvitoshaya because my coffee nakudhura. Kaka confused. Zaungana ndurani zaungana zaungana ndurani zaungana zaungana ndurani zaungana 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 kurura ikona kunyara singatokutadze kufara skiriri ere kukwata vanhu titi kondika vengo Kururu ramba uchindifurira ndosaka ndichikufarira ndaitambotyira kuti kondika vengwa kondika vengwa vengo kondika vengwa vengo kondika vengwa kondika tukwa kondika roa uyandikuti pezheti pisabhiki heti umurova kandigeti obva wanyepera sniper kuti mhanza yako inokamika hanzitokibva dzakukura musoro semwana wachigazi shuwa nditori sirius mubvunze kana iri rias ita ushingi nokwadhavhidi nagoriyati kudza woriya atsvage basa kumaworiya ndikafaisa dhanzi ndinotora mafanzi kaposta ndiri ayan pamamonya ndesalayan kurura ikona kunyara singatokutadze kufara skiriri ere kukwata vanhu titi kondika vengwa tururu ramba uchindifurira ndosaka ndichikufarira ndaitambotyira kuti kondika vengwa. Right now asimo msho pasinaye pasine huku dzake pasine mapete kumba kwa wanodya sadza ranenga. Kondika vengwa vengo kondika vengwa vengo kondika vengwa kondika tukwa kondika roa oraitifonera kina kokana asina foni anayo ndotoziva toni ndakadza anozviponera ndobva ndazvionera kuzvitsungudza pana bheti rinotengerana narikifa yamapitikoti apa anomasunga mumusoro eredi silva nekala yevepitikoti inza kuti klakanikisi zvinoreva kukisa maklaksi here fonera diflex omupa feki komenti kuti kubva patsaona ndiwe man of the moment. Big up Stitch. Hakuna mabichi. Hakuna mabichi ndio chenye chino. Mabichi hawandi. Mnatota ndara sifani. Because 2 minutes atotota. Uenda ku beach pa kona hapa ndeti. Then unenge watota. Then ukafika pa beach pa kona hapo. Opo atote support. Opo anyatu tote kwa. Kurura ikona kunyara singatokutadze kufara skiriri ere kukwata vanhu titi kondika kururu ramba uchindifurira ndosaka ndichikufarira ndaitambotyira kuti kondika vengwa kondika vengwa vengo kondika vengwa vengo kondika vengwa kondika tukwa kondika roa kondika vengwa vengo kondika vengwa vengo
kondikavengwa kondikatukwa kondikarowa murudzokerere kudeni kudzokera vaiti ndakarohwa andirohwewana ndinorova mangoma. Alright, ndimbobvunza Munhu akashayika munhu akafa. Alright, Platinum Prince. Ndimbobvunza mubvunzo wani. Saka right, ndiri kubvunza vanhu vari kutaura nezvenziyo ndeipi president. Ya, kuti iwe hauchafi wakadzokera udzeni. Song yakangoipa kuti akati ndeipi president aifanira madi henyu president. But kana song yaya manje umwe munhu ndakanzwa achibvunza kuti hanzi Platinum Prince song yako ndei unokuza ndeye Zim Danso. Alright, usati waenda Sick.